Moving vari pamusika vari kutengesa manachis maorange. Mari maorange 10 cents andisika. Alright. Kuro ndekumasvingo kwatiri. Saka taapproacha mukoma moving vari kutengesa maorange. Mukoma tuudze kuti machallenges apa muri kufesana nawo pakutengesa kwamuri kuita. Isi taimbokumbira uka muno muguta renyu redu remasvingo taitambowanewo mushini. Alright, mushini weyu. Kwai kune mushini iri kushandiswa kuharare takambonzwa kwai vanhu vari kushandisa vanhu vanoshandisa mushini yacho kwai inonzi maswipe machine. Maswipe machine vari kushandiswa kuharare. Alright. Saka taimbokumbirawo muguta renyu remasvingo kuti matirege unomboodhawo zvinhu zvimbotengwi zvinhu unotoswera zuva rose usimborina kana chawambotengesa. Saka taikumbira dai mushini yangouyawo ka unongotora kana manachisi wotoisa mushini imomo wototengesa. Alright. Semukuzwa kwamuri kutaura vari kuita vari kutiwo vari kuda swipe machine. Saka mudaramo swipe machine yamuri kudai munoda kuti iite sei pamusika? Yambouyawo ikambouyawo hawo swipe machine iyoyo tomboishandisa toisawo zvinhu unombohodha munoziva ndotodzokera nengoro yese sitomborina kana kungotenga asi andine swipe machine kakungotora manachisa kundongoise swipe machine kwai inotoita inogona kutokuisa kana cashback kwai inogona kutokudisa kana mari apa ndogona kutokwanisa kutopa vanhu mari swipe machine inogona kutokudisira ndokwanisa kutoparimaraisa apa ndichinyatsodzwisisa chamuri tichida kusvika muswipe machine manachisi kana kuti imari yamunenge matengesa ayo takanzwa kuti kana uchitengesa uine swipe machine unongotora zviroku zvako wakuise muswipe machine zvese kwai swipe machine inongotengesa kamene zvainoita asi kwai inongokudisa mari chete. Saka imi muri kuti hurumende ikupe swipe machine kunotora manachisi enyu moisa muswipe machine imomo. Nevamwewo hamune mabhizinesi mazhinji muno mumasvingo muno wobva vanhu vanombotengesa muno asi taingokumbirawo dai mushini wangouyawo swipe machine tingotoroka tingoisawo zvinhu zvedu zvingoiswa muswipe imomo zvingobudawo mari. So this is right hand view from Mukoma Moving. Vari kutiwo vari kuda swipe machine yekutora manachisi avoisa mukati imomo vozopota vachiswipa. Saka Mukoma Moving muri kutarisira kuti swipe machine iyi munge muchizoishandisa sei kana ichinge yauya? Handizivi hangu kushandisa kwayo ini handinyatsozivi zvangu asi handongoziva ndiri kwai kana une swipe machine zvese zvautengesa unongoisa muswipe machine kwai swipe machine inotobudisa mari kwai inotobudisa kana mari unogona kutopa vanhu macashback asi inongoti mushini wodai vangotipawo muswipe machine. Alright, no chemo china Mukoma Moving. See you in the next program.